Ladies and gentlemen, this is not just a podcast, a secular podcast, or one of those gossip shows. This is a spiritual session. Atumbogana ne someone whom I regard to be very, very spiritual, but atishaye nguva yokuzomubvunza kuti ko pakati nepakati kana paine zvatikwanisa kudzidza tobva tadzidza, kana pasina zvinodzidzwa toregera, kana paine zvinokwanisa kuita kuti mweya yevanhu vanofarira kuti mweya wewe uplifted zvoitika. Saka nhasi ndina mukoma wandinavo, vane song yavakaita yakanetsa inonzi hatina mweya unotonga. Saka ndichavatendera kuti vatange vamboimba tozonzwa dzimwe nyaya dziri kuseri kwesong iyoyo nedziri kuseri kwavo. Welcome, bro. I'm happy to be here. How are you, brother? I'm very, very fine. I think let's just get into it. Okay, thank you. Andina mweya unotonga, andina mweya unotonga, andina mweya unotonga, unotongwa nematsinzi. Akatadza ndiye ngatongwe, ngatongwe nemhosva dzake. Ndakatengwa neropa rinodhura, handitongwi nematsinzi. Airoya ndisekuru wangu, oini muzukuru ndatadzei. Ndakatengwa neropa rinodhura, handitongwi nematsinzi. Sekuru vangu vanga vasina moto, oini muzukuru ndichaitenga. By fire, by force, handitongwi nematsinzi. Handina mweya unotonga, handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa, unotongwa nematsinza. Aiwa ndaramba, aiwa ndaramba, aiwa ndaramba, aiwa handitongwi nematsinza. Aiwa ndaramba, aiwa ndaramba, aiwa handitongwi nematsinza. Asima chirwere chatetewa, oini muzukuru ndatadze. Ndakatengwa neropa rinodhura, handitongwi nematsinzi. Akatadza ndati ngatongwe, ngatongwe nemhosva dzake. Ndakatengwa neropa rinodhura, handitongwi. Ndoda apa sekuru vangu vanga vasina dzimba, oini muzukuru ndichadziwaka. Dzakawanda. By fire, by force, handitongwi nematsinza. I think that's the song. Toenda tokanganwa kuti tiri kupresent here, toenda tatopfuurira. It's a very emotional song, trust me. Anaonyorwa ne-AI here song. No, not even. Lately I've been going to church, United Methodist kuchitumbisa. Ndobadaiwanzoimba song the chorus yekuti handina mweya unotongwa without faces. Yes. So it happened kuti tine youth litopindwa this weekend itori kunonzi kuplay mission tichienda kwaMutare. There is this pastor I grew up with, anonzi Mtsetse. He asked me to sing before he preached. He said, "Come son, sing the song on the stage." I think if you saw sometime there was a live song yakatobuda before recording it, and I think I jazz keyelo so tichimba on stage. After that, delivering a powerful ministration, there's this woman
Yeah, I don't know if the names are allowed here, but she called me. Ndatopedza kurekoda album rakanzi ndatenderana on my way chitobva paMagdi, my producer. Ndobva zvanzi, can you record this song? That year rakatorwa UEFA Liverpool. Yeah. She was like, no, I'm in Dubai, but I want to fly to England. Yeah. So I want to go listening to that song. Yeah. So right now, I want you to put it in recording. She then sent $300. After that, I paid the album. U10, and church going home to CBT. U10, no, this is the story. And this song, this was it was not even my intention to record the song, but I'm going back to church. But Sakatazogara. Song at Buddha. Yakatombogara is not to Zigane, and then these guys from Barry Fananon Oscar, I'm Goma, even Bogu Shambadre music, and you do Bagabutsa song. I have run on Doba and I'm going to town and you're presenting my radio in a copy. And then this woman came and did an interview with National FM. She followed me. She was like, this is my song. And Doga Botswana. Sakai song, I song. I tried to explain everything that I took and I've never saw you down with that church. In the Kasham Scott Mumoyo, Madame, Wanoda, I went down, quote it as a die. Hey, what did I was song there? I'm sure. So from that, I know song, it's okay. You can check it. But it was good for you. Them at least in the platform. Muchita 50-50, no, I'm rooting there. You know, sometimes but it's okay. No, Papa, but I'm going to get it. For peace sake. Imimi song mama kaenzwa kuphi? Kuchechi. Andakara kuchitungiza. Utanga tuinza ndakaenzera kuchitungiza. Pasendi Barnabas pa unyani ku United Methodist ndo chechi andinoenda. Ichimbwa as a public domain song. Itoimba se praise pa chechi papo. Yeah. You can come, you're one of our members in a present worship, and then and song in boys tap to imba. Every Sunday on out and go imba. The same way when I was going to play, then on the upper stage amongst other youths. Stage. It was not my song. It was a public domain, which right. That's how I sang this song. And you were sponsored. Exactly. 300 years I got to send that. And the woman, she can testify that. All right. It was not your original intention. It was not. To record that song. It was not. All right. Makayedza to solve this issue amicably kana Moridzwe song Ndini, the rightful owner of the song. She actually reported to the police. She claimed that I Zimura. Yes, and so you goes sure. Then Zimura was sure. What no, and it was here. And she's been staying Botswana for that 30 years. And now we're not see you. But at the end of the day, the Angons Anoji, so I do a Katanga with Zimura Rambo Himbao to Matara Nita. In the Jagatunzira, Sokawanda. Saka nekuziva ano inini handisiri anogadzira mari yanga ingori nzira yekufadza vanhu vanogamuchira basa rangu. She's one of the sponsor. Kwete mukadzi andondisponsor. After my album launched in 2019, she actually gave me her house ku Santoni South Africa kumboita holiday achingofarira basa ratinoita nekuseva kwimba yaMwari. Saka by so doing. Sure, I'm glad she gave me a house, Mama Posa. Mama Zodi. Kusoita holiday. All right, into Rupaona. So a lot of people, they know this voice, they know this song, but they don't know the man behind the voice. Sure. So ladies and gentlemen, I present to you the man behind the voice. Thank you. My name is Tino Katsande. Tino Katsande. Yes, sure. Kone Minister Lemon. She's my auntie. One of the Tino Pona, I know the Tino Tind. But it's not a Tino. I think I was going to pay just Lemon. Tino. When my father named me Tino, she was not even famous. That was 1993. So yeah, it's a coincidence. Oh, that's why she's your sister. Auntie. All right, but muriwe kwa Katsande mese. Saka zve greatness and famousness zvinenge zvinorana ka in Mwari unenyasha dzakasima mititi. Tinogona kutsaya kurwisha but tinongobukira. Sesong inoimbwa naMinista Maendere kuti tinobuda pakaoma sebukira. Tinobuda pakaoma sebukira. Ndine sister yangu yaiti kana ikaomerwa, I think she's watching this video. Ndisitenga nditizana naye. Anoti akanyazoomerwa, akanyazonana pana pakaipa.
Yeah, we have seen it all, but we are here today. We are still kicking, going, doing the same thing we used to do. Saka, yeah, yeah, and the way there's a greatness, there's so much fight. Because the intention here, therefore, they would humiliation, insults, Akatrend yo song yokuthi atina moya unotonga isitakangoimba. Most of us we didn't care kuti ndiani akaimba, tatofunga kuti vamwe vanhu vakaimba hatinamboswera kutsvaga. But pakazobuda news takuona makapfeka worksuit yeorange zvinzi munhu akaimba song aimboimba achiti handina mweya unotongwa ezvinozvo wazotongwa manje. Exactly. Maiprofita kutongwa atikuudza kuti pfungwa iripo chinhu chikaita nevezigo chasiyana nepachinoitwa neany ordinary person, because we are well known, right? Saka even ndikapinda in any transaction with you tikaita disagreement vanotanga something like extortion yekuti zigo, if you didn't give me water I will do this. So if you don't have water, the person definitely will do that. So I'm into car dealership. business pizza. That. Saka. Prison in song, but song you prison macho. It transformed even my robberies. Song you yaka. Nguwa yangu zhinji ndinofunga kuti ndakaenda padhuze naMwari zvakanyanya. Zvakundipa ndidepend naMwari kupfura vanhu ka. Ndiyo nguwa yeprison. Unogrow spiritually when you know kuti, and you start beginning to see kuti liberty ndo chinhu chinokosha. Saka uri panguwa yakadaro hausiziva kuti ndinobuda muno ndakapona here because vamwe vanofa. Chingoti Mwari, I'm here for you. Handina ndakatadzira. Ini ndakaenda kuprison nenyaya yechikwereti che4,000. We had an agreement yandakatenga Chrysler 300cc yanga yakafa. Yaifamba 40 kilometers per hour. We then agreed na mai vavo ndio from my church, the same church andinoenda kuCPT. Saka takapana na mari zvemother son relationship without writing anything. Mari yakaenda na taxi driver kutanga wese vanhu vandichataura vanokutetify. Both was the taxi driver akaendesa imwe mari, Shingi akaendesa imwe mari, inini nemufesi wangu andandiri in partnership naye business tikazoendesa imwe. To make it 4,000, the balance is 4,000. We were supposed to pay 8,000 in 8 months. Mamusinganyorerane mari dzese idzi nekungova trust made. Tadi iyo anogara vasiko. Sari tikasvika kumba tonzi masira mari made nyora mubhuku anobhuku rawo anonyora kumba kwawo. And being my mother, tinotoimba tese kukwaya kuchechi. Saka ndaingoti pamwato rono mweya wakutondisupport because approach yangu ndakaenda kwavari. Ndakati I want to grow my business into car hiring also. Saka iyi mota inoenda pamuchato isinzi yakafa Kenya Highway ndokuti takaita ende saka inini ndakatadza kuchizonoprova because kuprison unzi kucourt mamagers anoda zvinhu zvakanyora. As long as uchiti ndakavapa there's no proof unotosungwa. Nyaya yakati 2022 zigo yaiti 2022 vataenda na lawyer rangu rinonzi Moses Mackenzie Devele. Nyaya ikanzi no iyi nyaya isivu kangosara chikwereti chokuti mupiwe. That was 2022 November. Chikwereti chacho chanchiri chemari 4,000. Ndawapa imwe 4 to make it even kusvika pa8. Alright. Yeah. Indi yakaita kunge nguva imhepo zigo andunye patakashungurudzika. Tori pa Highlands Police they actually offered 1.5 and handina MCO yakati ndichade zvemari. Nina ndichade zvemari ndakutoda zvemota yangu back. Bosi ndikufunga kuti car dealer kana zvanyatsowo manje izvo 4,000 anoiwana. Musiyo ndakaofa 1.5 ndakatohodesa makekisi yangu ndaishandisa mufanira wangu anonditedzera ndiye akatomhanya kuti achimbotora 1.5 vatoiramba mari iyoyo. Handiti saka nyaya yanzi taenda uko lawyer wanga asvika apakamisa zvanzi isivu. I was with my aunt manzi mama shida vaenzi varipo vanowitnessa kuti zvakanzwaro tatokanga nezvazvo 2023 handiti ndobva ndamboenda kumba kuna mudhararadza pakaitika setback yaingorwadza juri yanga iri nguva yemhepo ndichangobva kuroora. Ndaroora muna 2022 August. Takagara mukati 3 months marriage yatopera 4,000 yakatonyura. Saka mudhara akaona kuti mwana wangu aita went through zvinhu zvakamuomera munguva diki. Can you come son umbozorodza pfungwa? I went home around kuna July. Pamutoko ndambogara kumba
ndatoziya zvinhu zvangu ndakatoisa kwaMom's midziyo ndatombovhara imba anaenda kumbaona mudhara. Upon my return January 2024 ndosvika pachechi da kubhadhara tithe yangu ndobva zvanzi amai vabva vatondoona ndaitodhiraivha Prado vabva vanditeera mumashure vaitofonera arrange police kuti munhu uyo ari pano ndanchitsvagwa here nenyaya yaitonzi ndokutombosungwa kwandakatoenda nokuenda prison kwandakatoita nenyaya iyoyo. Akabva wadaidza mumwe anonzi Shalom anga achita the same achiramba kuti akapuhwa mari iyi mari ndakavapa ende zvakabva zvandipa kudzidza kuti chero dhola ndikakupa ziko ndinonyora pasi. Zvakatipinza nguva yakaoma pandomunyaya yacho mafambiro aya yakaita iyoyo. Bhaibheri rinotaura kuti kana muri mabelievers mukanetsana pakati penyu munofanira kuita sei kutsvaga vanhu vakuru pamweya vakugadzirisei musati maenda kumakotsi oro musaende kumakotsi anza mutenderwe kuenda kumakotsi semabeliever. Paitika zvinhu zvese izvi vanhu vakuru vekereke sezvo mainimba mose muchidii vaionawo here vakamboda kuti vakugadziriseiwo here pane zvavakamboitawo here? Handunyepa munhu wandairwa naye munhu ane mari zvokuti pastor wepachechi wakandimisa imwe shure ndanga ndina Dhuterere namukoma SQ. SQ anga atori devhara wangu ndimamurerutsa Dhuterere kusiya akamambo asa maonesa mambo alright ndizvozvo mambo sorry mambo Dhuterere sorry ya namukoma wangu mambo Dhuterere na XQ yeye vari ndanzi asi kuimba because ari kunetsana namai ava handizivi kuti vanga vatojaja kuti ndiri wrong here. Ndakatozoona day rasvika ndatoware ndakutodhiraivha zvanzano hanziwo kunetsana namai vakuru ava saka hausi kuzoimba ndikabva ndamiswa futi worship night. Zvese izvozvo ndipastor ari kutodarwa achitoudza kudaro handizive kuti hatred yacho yanga iri papi ndinosevha zvigo ine handisi munhu anonyanya kuda mari pakusevha mwari kuchechi kwedu isisi aisevhi zvakanaka saka vana kubvira watigamushira hati nekuda kwokuti mwoyo unorwadza ndakangozviignora ndikati mwari pachataurika pachaita sei ndichangoramba ndakamira pakutarisa imimi because pakutanga ndaingotarisa imimi kuti vanhu chandibatsira ndizobuda ndakabudzwa neHigh Court. My lawyer from Norway ndichitorina mari akarwadziwa nenyaya yangu akatanga kungoifambira kuHigh Court. I was discharged musi wa1 November. Kune maloya anotoita zvinhu pasina mari? Ndiye mwari watinotaura. Ndiye lawyer, the same lawyer eyekawe 2022 ari kunzwa kuti client yako yawo kune nyaya iyi saka tinge zvakazomurwadzawo. Ndobva ndazokliwa 1 November ndobva ndakazobuda 2024 iyeye ndokuzobudawo kuwana liberty vakuenda kumba. Jesu chaiye ari pamuchinjikwa mwanakomana waMwari akatombofila kuti Mwari anenge andirasa panapa. Hamuna kufila the same here. Pane mama akambofila kuti hey ini manje ndakafila as if I'm not doing enough for God. Like nguva yangu zhinji yanga yakwanira kubasa ndina hangu ndiri kufila. I'm not saying kuti Mwari ndo zvaaifunga pandiri but inini semunhu aisevha there was a time iyoyo yanga yakazara matambudziko kwandiri ndakayamboita kunenge kudzorera mukushandira Mwari then ndakunyanya kupusha kubusiness. So ndakafunga kuti Mwari anenge akudzora ari kundiita I don't know nzira dzaMwari hatizoziye pamwari wakudzora tudzoka wozi unoziaziko mani kutaurire mwana wamai wangu uri munguva yekuomerwa we can see you smiling here on the podcast but wakuseruko you are crying. That's exactly what happened to me. Semunhu anominister vanhu vanogona kutosimba nemessage yako but you are broken. Unogona kutobroka zvokuti iwewe unotanga kutomwa whisky iwewe pauripo kana inini kwete kuti unoida but you just want to ease the burden. Makamboimwa here? Yes, sure. Zvaoma. Ya ndaiona kuti unoziva pane kana like unonge uchingofungidzira nemunhu kuti pamwe zvingabatsire because burden yacho yanga yakandowandira kuti ona kashamwari yangu ndakaroora and then ndiziya out of no way mukadzi apashina business radona paakusungiswa mata zvese saka ndikunyepera wangu kuti ndinge ndiri panapa mwoyo wangu unofara and God is amazing. Ala kuzvitora upenyu ndaitomboshuvira nguva yacho dai mukana wapindawo ndaitora upenyu hwangu because that time hakuna anokunzwisisa. Unoona ndakambopa imwe sermon church ndichiti nini Jesu
ari kuporesa varwere, Jesu ari kuonesa mapofu, Jesu ari kupa vanhu pfuma, anodiwa nemunhu wese. But Jesu atakura muchinjikwa apa muchinjikwa hakuna kana munhu wana anomuda. Because even Peter anonzi Peter ndiye mumwe waJesu panguva yekunge Jesu ari kuroverwa bye. Peter akatiza zvisingaite. Unoona video yacho, akamboona filimu raJesu wachiedza kutaura nyaya yacho. Unoona Peter achipinda nemunhu achiti handimuziye Jesu pambaipa kabaya. Because Jesu ari pamuchinjikwa. But Jesu amuka futika, ndiye futi the same Peter akatanga kupinda muwana achiparidza kuti aita sei amuka. Ndiye akaita first out first in. Exactly. Achiparidza kuti murume aita sei amuka. Vasandiratidza kuti no, even friends ichero hama dzinoda kuva associated nemunhu ari kubudirira. Panguva yekuomera aibva agara watongozviziva kuti uri wega. Saka chinoita kuti vanhu mamuzoona vachiti rega nditore bhodhoro rese rewhisky ndidai, isonai kuti iye ari kuda whisky stereki. Nyaya yacho iri pakuti haachisina munhu anomupa nzeve yekuteerera. Saka kuti list ndikamwa ndinogona kuenjoya ndega hangu ndowana peace yangu ndozorora. Zvitori mubhaibheri izvozvo. Pavarenga Proverbs 31 hanzi ipai waini kune uyo akuda kuparara akanganwe nhamo dzake. Andikuzviona. Saka ipapo unosvika papoint yekuti no, let them talk. Let them say whatever, but all I want is comfort and to ease my burden. And eventually Mwari haazojudge munhu zvaipapo. Mwari anosvika paanokudzikinura. Wakamboona kuti pane mvura ipa inonaya zigo zvokunofunga ichagasa iyoyi. But yezogasa. Yeah, now we are in a season yekuti zvinhu zviri kudzokedzana and I'm so grateful. Wakandoona nguva yacho kana pana bhawai kunondirambidza pauya pa. Ndakakuona tema mamuriko ka. Izvezvi munyadzira muri wendefa yemurume. Makarova flat base kudai. Time yacho makarova ka overall ke orange keke. Makadai but muchipinda imimi hanzo nomuti muzandom. Zandom. Vaimbi venhingi vezimudhanzi wakaenda kwanongoti handanaboita kuzandom chakadaro. Kuri sei kunonakidzira ndikuona ana chigudo chihomhoma anenge achiimba achinakidzwa chaizvo. Then niko amwe achinzwisa tsitsi. Inini manje ndiri munhu ane life yangu ndakagara ingoigara zvisina tingati I'm not a millionaire but ndaigara comfortable life. Vanhu vanonakidzwa nekuti ndokuti panze pacho ari mujeri nyangwe ari panze. Saka vanoona kutochuza rekati ndiri uchiri kutowana chikafu hakuna renda hakuna chi. But inini ndiri munhu anga ane basa rake achigara zvakanaka. Ndakarwadziwa zigwa nomunyebere. First 2 days ndakarwara temperature kusvika kuma 39 40. Ya moyo wangu wakaremera zvakanyanya but ndandiri mudinayo. Ndakazongosvika mandakasvika muchira but imwe nguva futi ndaitomuprovha kuchechi kwacho ndichiti Mwari saka chiko chakadai ichi Mwari. Ingwani nini chiro dai kwakutoti zigo ina nauya pano ndicheneseka. But chidana ndakatotadza I don't think that deserve my material. Because handisi munhu anoshaika. Not a criminal runzi harisi kuoneka. Waifanira kungozviona no inguva yemhepo iyi. Makagara nguva yakareba sei? 9 months solid. 9 months. I was supposed to serve 24 months. 24 months. Saka ndatingoti 9 months. Ane calculator nditro 12 anditi 9 times 30. Panenga metsi kanda kuitawo mbijana semuna akafunda kudai ya. Tinichiti anonzi quantitative against qualitative. Ita 9 times 30 days. 270 anditi. Chita iwewe 270. Chita imari 4,000 anditi? Yes. Balance yangaisera imari iyo 4,000 anditi? 4,000. Mota yacho vakatora saka pasina balance because mota yacho vakatora futi. Saka ndati mbongoti 4,000 yacho. Woti 4,000 divided by 270. Aite $14. Ndizvo? Saka $14, which means per day rega maibhadhara chikwedeti $14. Sure. Ndo chamakagarira mujeri. Saka musi wese mujeri maigarira nyaya $14 pazuva. Yes. Plus ndakatozoona zvakandibatsirawo futi is a blessing in disguise kuti auchisina chinhu chinonzi chikwedeti unenge uri muranda. Uzivo nyaya wakagiwa kuti hanzi ndanzwa kuti kuda uchata kutori nemari yangu no siuchata ndakangoroora chete. Handine discovery 3 munguva yacho ndakarowera kuita beyond anga iri nguva yemimpossible andinebe nguva yemimpo. Saka mudzimai uyu wamakaroora ndiye futi akabva ashaika. Yakabva atoshaika chichitoti kuti mani
vatoshaika atoenda maybe vaingotsanangurawo hazvinyanya zvacho unopedzisira wangoona kuti aiwa mwari focus yangu panapa yayegrowth. Imi pamaidanana pamaitiwo mavhao enyu maimboti munhu amune matambudziko mukufara kana maingogumira pakuti mukufara because hamunyanyosimbisane mukudanana. I'm a loving husband per se. Even my friends akanogona kutaura kuti in terms of provision and handisi munhu ari that tough kudhila naye. Asi nguva iyoyo ndaigara ndichitomutaurira musikana wangu anoona kuti the man that you are seeing today, this is not the real Tino. Ndiri munhu anofara. But ndiri munguva yakandiomera, you know, zvakaitika zvakawanda zvigo, but kuna munhu aitibatsira. Inini kwandinobva, I'm the first born, happen to be actually a breadwinner. Nde baba vanhu vachitoti mukomana ari kuuya unotaura inini. Hapana wandaitarisira kuti anondibatsira nekuti dzimwe hama kubva kuti chingokura hadzina zvadzakatibatsira nazvo. Asi varikowo vanhu vashoma kuti vakaramba vachivimba mandiri, even ndadzoka, they welcomed me with so much love. Even me mukadzi akandisungisa wacho akandihaga muchechi kuti anzi I'm happy to see you. Ndakangoti Mwari munoziva nasi munhu nawe. Mukadzi anosaize. Akatouya nakagara pasi anzi happy to see you son. Anogara munharaunda. Musodze murume unakuyerera achibaba. Amwe wacho kudherera. Vandukuti anononzi kuseka namo ngerugara. Iyo zvaakwanisa kuseka bosi takabuda. Pakaoma patachitaura paipa. Asi mumwoyo menyu makaregerera here? Tara. Ndakatombotora dai ndifoni yangu ndipo tindaura even the husband is our chair, is our music director kuchibviro kwedu. No, I'm cool. Pozitiro karamba uchifunga uchavadii zvatopera. Uchitofambira mberi neupenyu. Even if you are pozitiro kuti ndizonoti zviri easy ndieneka. Unoramba uchitwa extortion even nevakomana vazhinji mbotipa something usaende kujeri mbotipa something. Kusvika patime yekuti wanga wakagara kumusha urumbozorora una ana mari iri kupinda. Kana asvika pana angoti at least ngaimboenda ikoko ka. Zvingoclear. Worarama waye free man. Ibe ndikuya pa podcast andisamba munhu andiri kutya kana kudii. Ziko kana chikwete chemunhu unongoti anytime chero kana munhu akarowa fomu unhu wautsvaga iwe. Ndozvona. Kana iri chinhu chidiki sikawa magnified nemamhepo anenge achiteerera zvinhu chinokura. Ini zvandakaita zviya hazvina vanhu hazvisungise vachikwete. Chikwete kana uri willing kuti munhu ndiri kukupai mari. Pozi pakati break ini ndakatoa zvachinorora agaza kuti mama ndikunorora. Saka pamwe installment ya agaza September unomboishaya. Makoti ngawe kumbasana. And then it's sure September night. I don't know mwanangu nditenda moms ndimbokia zvadzvananzaita bo. Titotaura nemuromo watutoita izvo. Anditi. Andizoti zvakazotangwa sei zvakatangwa sei. Mubvunzo wangu wekupedzisira tisati tabva panhau dzekujeri ndewekuti munhu anoenda kuchipatara munhu ari kurwara, munhu ari fit haambofa akazvifunga kuti kuchaendwa kuchipatara achitoverenga nyaya dzekunzi hakuna tomboti kana kuti zvinenge zvichinetsa muchipatara anenge achitongotori nyaya dzisineinei handimaona. Munhu anoenda kumochari munhu aida sei afa, ukanzwa kuti pane munhu afa unongoti handimaona. Then kazhinji zvinonzi munhu anoenda kujeri munhu acriminal, mbavha nemakororo, vanouraya, vanodii, those who are supposed to be condemned. Anditi imimi pane chamakadzidzira here pakuti makazozvwana mako kujeri muine mbavha nemakororo nechi zvakakuudzaiwo chii about vanhu vanoqualify kuenda kujeri? Ipapo ndinganyora book chamwari point iyoyo mubvunzo wakanaka wekuti prison ungu tese takapfeka makaki you can't differentiate unongonzi ritsotsi mese as long as muri maorange muri mbavha boza hapana kwanza kuzonomira apa ina nangu ba ini ndangorwa munhu mbamba mese muri kutokisa asechi sembavha unoona nonzi wane dzvene. Exactly. Even uri mukati momagara mase uzoda kutsanangura kuti guys andibe nonzi wangasungira kuparidza here andikuzvo because as long as waconvictwa whether ichokwadi kana kutadza kutaura zvoti ari iye Mwari anogara pachigaro chekutonga chepasi panapa. Dai vanhu vakawanda vari mujeri vasiri mujeri vari panze vari vatori mujeri kuzvona. But because vanhu vanotonga vanhu vanorarama panyika panapa vane matongero avo
zvimwe chiinfluencwa nemari, zvimwe unonotaura kutotaura kutoenda kujeri andozvo. Saka kujeri kune vanhu vakawanda vane mwoyo yakaputsika ndikunyeberezi. Ndakasangana nevanhu vakawanda vekuti unoita sekuti uchatodawo kumunamatira kuti anga abuda. No, especially vanhu verepi ziko. Verepi varugarira mahara zivanhu. Kuna vanhu vari kushungurudzika. I still remember that guy akazobuda paredhiyo akaseva 9 years. Munhu uye ozobuda pachena achiti no ndandafurirwa nemubereki andikuona penyu yacho. That's the same predicament. Dai kuwatora vanhu vacho vana vari honest kuti amunopuwa mari here imimi. Even vanotora mataxi driver kuwafonera kuti amunakuendesa mari vanoti takaendesa mari. But ndakawadaidza kuti kuti wakatyawo kuuya unoziva munhu asina kujaira zvemakoti anofunga ndosungwa ikoko akaramba kuuya kunotestifya chete kungoti takaendesa mari. Akangodaro tisina kuenda kuchizinzi. Handisina zvinhu. Ndikupaona toita tichimbochinja matemperature nemaemotion. Uyu ndio mubvunzo wekupedzesera unoita kunge mubvunzo wavo usina maturo asi unotibatsirawo. Handimaona hanzi kujeri haufaniri kudonhedza sipo kana uchigeza. Sipo umbavha uriko handikunyepere vanhu kunoona vatori muwo mukati mukusungwa kwevanhu kune vamwe vatori matsotso zveshuwa kuita imwe nhamba yevanhu vanongoriwo innocent. Jeri munogeza in a place like this one haina zvokuti makamurika saka zveshuwa ukadhibha inotorwa hakusi kunyepa baiko hakusitomboinyepa hakusi kunyepa hauzorume zvako but you have to make sure kuti angotsi kubiwa kunobiwa kana magrocery chaiwo unonha kutomashaya because kune vanhu vekuti havana munhu anovashanyira. Ladies and gentlemen, this is Mukoma tinopona tinopona cousin yanti wavo. This is Mukoma Tinotenda Katsande vachitudza the unfortunate experience that he went through, but this is a lesson yandokana nchiudza vanhu kuti the same way amunongobhadharawo mafuneral cover or medical bills is because you are not securing a future against something you wish for, but it's something that you know it might happen, it might not happen. I believe that is the same way atunofanira kucreatawo an incarceration allowance yekuti ukazowanika uri pamawanika ana anyaradzo vanonyaradzawo mudzimai wako vari padheni vachimupuwa kuti kana akazohura anongotiwo ndakatadza kuti asi kuzvichengetawo but chikafu ndanga ndiri nani. So Mukoma Tino had requested kuti totanga tamborowaka prayer but isi sevanhu venyama tabva tangozviignore. Saka tichawapa mukana wekuti vangodzokerodza kasong kavo kwete kachipera but briefly obhorowa prayer kavo ndobva ndachipinda navo hard. Thank you. Saka tangene kasong mobva maita se marowaka prayer. Vatongwe nembosva dzake ndakatengwa neropa rinodhura handitongwi nemadzidzi asi machirwere chatetewa oini muzukuru ndatadze ndakatengwa neropa rinodhura We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We bow before your throne of mercy, Father. I am not here for social gathering. I'm here to minister. I am here to tell my story, a story that might change someone's life out there. I want to be the beacon of hope. I want to be a beacon of resilience. As I'm here with my brothers, there's a reason why Aripano. May you enlarge their territories, Lord. We pray for this podcast of Sigo to grow bigger than human expectations, Master. As I'm ministering to your people, may you remember my business, may you remember my child, may you remember everything in my name, Master. Thank you for giving me this opportunity to minister to your people and also to tell my story. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ladies and gentlemen, this is Mukoma Tino
Katsande ndakuavoida kupedzisa because ndoona kupedzisa ndazoti tinopona ndikanzi. Anyway, welcome to this show. I'm happy to be here to tell a story. Yes. It was long awaited. What is it? So I'm here. You are here. Sure. Muri munhu waMwari here. What do you mean? I mean exactly what it means. You're munhu wachi. Aiwa, utreya zvinga mukuziva zvanoreva. Muri munhu waMwari here. Yeah, I believe kuti Mwari wane chimedu chavakandipa chekuita during my time here on earth through music. Through music. Sure. You are not an apostle, I'm not. a prophet, a pastor, or anything of that sort. No, I'm just a human being who loves God, who loves to serve in his vineyard. Kana uchipiwa. Zvekuda Mwari izvi zvakabvira kupi makaberekwa mufamily here yamaimanikidzwa kunamata oro makazochuza makura kuti regai ndimboita zvaMwari? Kunamata nemoyo wese hakuchuzirwe munhu. It's your choice. There will be a time when uchaita personal encounter naMwari wega munhu unzwa kuti ndakafanira kunamata. So I do takakura tichienda kupostori, and then mama died when I was 10. Ndibatanga mbosileka usiwana mchikura because kana uchikura ausati wane reason yaunatsi kunongedzera ndo yandiri kunamatira, just following your parents. But when I was in form 2006, I've encountered with God. We went for an all night pane church yedu kwamutoko yanzi United Methodist. Tisaingoenda zvokuenda kumapungu. Ndiri ikoko pakauya there's a reverend called Reverend Deke. She ministered baba wakashumira wachitaura kuti Mwari ndiMwari wenherera, Mwari ndiMwari ano. Tatora kumana tienda kuchichinoita noise. Zvokuti uri mashure hameni yapera mamati amen. Vamwe vanyarara zviya chishungurudza muchechi. Notorious. Ati ya. Pakangonzwa ndakunamatira ndakugamuchira Jesu uyai kumberi. That was 2006. Kumana vakasara vachiseka vachimanda majokes ndatoenda kuna Mwari zveshua. And from that day kusvika nhasi ndatanga kugara ndega ndiri 16 years kuti handina munhu ndipusha akaenda kuchechi ndega ndinoziva kuti upenyu hwangu unodhipenda naMwari. Hondo dzinorwa neni unoona kuti speed yemunhu ari kudzingirirwa nembwa zigo nemunhu ari kudzingirirwa neshumba zvakasiyana. Pakuti shumba ichingokubata watopera. Imbwa yanhu kuruma waenda unobayiwa rebhisi worarama. Yes. Saka isusu totoziva kuti kudzingirirwa neshumba. Where I come from, nedzimwe mhepo dzinongosimukawo dzenyika inoi. Saka I can't afford not to be a believer. I depend on God. Ipo panapa ndikada kana dola ari kunondikumbire vanhu. Ndotongoti Mwari ndibatsirepo ndakaona kuti nyika yetinokawo. Saka I'm a Christian by choice. Mune beef nevanhu andi? Handina beef nevanhu. But ndakatodzidza kuti kana ukatadza kudhipenda naMwari ukadhipenda nevanhu you'll be disappointed. As we all know, expectations inokonzeresa frustration. Because if I sekuti nhasi ndoti sigwe ndipo $100 wonditi mamwari ana 10 ukasandipa ndinofrustrated. Yes. But kandanamata kuna Mwari kuti Mwari find a way for me ndiwanawo mari yandiri kuda. Zvinotoziziva kuti Mwari ndongomirira nguva yake. Muimbi anonzi Holy 10 mutsvene 10 akaimba pane imwe song yanonzi anotobvawo kumba kune vanhu. Aitaura about musikana anga achita mabasa akaipa chaizvo achita musikana wemuchimuona uyu anotobvawo kumba kune vanhu. So musikana yanezinga akutsanangura kuti neye achita zvinhu izvi akazoti pane rimwe lirika akati takafamba nawo machechi aya infevhoisira kuti nenge takafamba nawo machechi aya tikazotambura takatemba. Mati munhu ukanavimba nemunhu anokurasisa. Sure. Unozogona kutambura wakatemba wakaita bitterness. Mwari hatingati anorasisa but pane pamwe patinomutemba soka waitake asina kunyatsobudikira so zvikaitika zvamuzoite bitterness here. Chii chinenge chanyatsoitika ipapo? Pane nguva unonazveshuwa kuti nguva dzakaoma idzodzoka unenge uchida kurescue it fast. Mwari atosvike nechikopo-kopo. But zvorega kuitika nenguva iyoyo handika. But hanzi the silence of God is loud. Kunyarara kwake anenge achitotaura. Why I'm saying that? Mwari ane channel yakachanela upenyu hwaZigo, hwakatsande kana hwemy brother
it's more like a delayed match that ichiona bhora. Tinoziva kuti Cristiano akazogowe Samson akati zvingori delayed match. Saka iye Mwari paanokupinza nguva yakaoma zvichida ari kukubika ziko. Hakuna God rinoenda rinoita pure risina kupinda nemufenesi. Rinotombotsva God kuti rinzi rapure. Zvichida Mwari akatipa zvatinonyanya kushuvira pasina machallenges ya. Tinoona kuganzira vanhu. Tinogona kutorasika zvekuti zopesa tatoka kana musango because Mwari chanoda kubuilda pamunhu icharacter yacho usati wagashira pfuma. Vari vamwe vanhu even vanotomboya pana mapodcast wekuti vanenge vasina zvichida vanga vasina character asi pfuma vanga wanayo. Zvobva because mari inovhundutsa. Ipapo pakanzi papinda million mberi mako unopenga iyoyo. Unozobudira wako kuCameroon uko uchiti anhu achingoenda. Saka pfuma iyoyo Mwari ane mabekira anoita vanhu asati maziye. Saka kunyarara kwake kunogona kutori loud. Saka uchazoona kuti later kumberi uchazoona zvishondosa Mwari akanipinza. Izvezvi I love helping people. I understand what it means to lack. I understand what it means to be an orphan because ndakapinda nazvo ndinozviziva. Saka ndinohelpa vanhu from that position yekuziva. Inini actually my birthdays angu zvandotoita tototenga mahambazi chino sina hangu yakawanda 15 to 20. I go back to my hometown Mutoko. I share with people. Mandoziva kuti pakukura kwedu awo zvishonga sino vanovabatsira unongoenda ipapo they can testify also. Tinavo vanhu vanofamba nawo tichinodaro nenzira yekunzwisisa chinonzi kushaya chii. Ini pandakashaya so like ndakabatsirwa ba. Handina pandinazonditi munhu akandidzikinura hapana. Iyo zviziko ndikakumbira munhu 20 plus ati mwana unyembere ndakazongoti aiwa let me depend on Mwari. Kuti munhu ndipewo $20 so unofanira kuexplaina zvinhu zvakakura. Even munhu yamai yako chero chamwari yako. Saka nini ndiri munhu wano wekuti chero ndisina kana upfumba mangu ndinorara ini ndisipo. Ndinomwa mvura ndinotsvakawo zvokutsenga ndorara. And asking for you kuti nditengerewo ufu. Ladies and gentlemen, mukoma Tino achitsanangura kuvimba kwavanoita naMwari. Mukomana uridza keyboard uyu anonzi Kuda. Kuda ndi keyboardist, bassist, lyricist, anoita zvakawanda. Tamutsvaga tikati anhasi uya timbokusanganisa nemunhu waMwari. So vanhu vese vari panapa vasangana nhasi kuti muone kuti zvikuitika panapa ndezvemweya kana Mwari aripo zvinongoendeka zvakanaka. Sure, aunyepesi. Makura muupenyu, makura musha here mimi kana kuti muHarare? Born and bred Mutoko na amvera ambo ya Harare. Arozoya after my high school. Takutsvaga choviri kuti tiprocede nechikoro. Mubereki anga asina pfuma. Saka takatoya kutanga tambopanda tega. Ini I came in Harare that was 2010. Tichikanyadhaka. Takatanga tigara muzvimba zvine zvisina kupera zviyazviya. Kuti pamungu wake ipapo chikangeso wandu mechitsaga mwita mogara. Chitoshanda ipapo kana matotambira mudzoka una gogo kumusha tabatawo chigogo $20. Ndomaita takaita muHarare asi takakurira kumusha nekudzidza ikoko nokupedzera ikoko. Unongo takatozoya nekutsvagawo mugreener pasture. Mwari achizochinjawo upenyu hwedu tingorimo muHarare muno. Yes. So makabva muJakaboy 15 years ago. Kusvika makutombo waningo panotaura nyaya dzema$8,000 kuratidza makatombobata dzinopfuura idzodzo mukatofamba mukatenga Chrysler even yanga yakafa zvayo but makatomboitenga. Akatoigadzirisa ikatoita muchi. Akatoigadzirisa Chrysler. Breakthrough yenyu yekuti mumbosvika ipapa yakabva papi? Ndine vanhu 2 andiri grateful for. Pane vanotogara kuno mumadokero. There's this company varambona inonzi Winston Precast. The CEO varanzi Mr. Guyo. He's my father. He's my father. That man, because in the garage 2014, chipinda panzi paunyani. At some point there was a guard. Pachichi papo. Zvazi kuti wabereka vananzi kuti mwana uyu ari brave, but unoneti. Vananzi kushanda pachichi uchengeta pachechi during the day pai wako. Ndakaita marketing management ndakaita. Shinda weekend school nemanheru tikazoita vandachengeta mapepa angu. Ndato Mr. Guyo akanditi mwana wangu kuti ungorekodha album nekuti this voice rako raunoimba muchechi vanhu vagonzwa something chiri pauri. Even if munhu akada kukubatsira kana kukupromota anofanira kunge achinzwa CD. But anorekodha kunonzi
studio kutanga producer and Everlast ndakati kuti album rekutanga he sponsored everything zvese nematransport. He's a loving man. Ndakati kuti azvishowa ipapo arambotengesa but ini handina kuenda kanga ndakafunga zvekuimba stereki. Saka ndo munhu akandibatsira iyeye tobva tazoita show yakaitwa paChipiti United Methodist apo pana sisifungisai takasiita song tese. Saka ndakanzendawo pastage semayouth ekumethodist ndopakauya breakthrough zigo ipapo. Ndobva ndaimba song yekuti ndaiwana hama is just a chorus. And this man anonzi Dr. Mjaji, he is my father also. Ndiye munhu akazondichinja from Chisipiti coming from Chitungwiza coming to Chisipiti. He was like, man, Mangogara Chisipiti. Nanasi ndo kwandi. Hey, mongara kumasalad. Aiwa, meno kungoti vanhu vese mixture. But wakabva wanditi mwana wangu wadzika pastage panipakadrawo. That was on a Saturday. Wakati Sunday after church unditsvage. Hapana chandandataura nawo wakangoadmire kuti mwana wangu. Ndobva ndadzokera kuchitungwiza urara mudhara ndichifara unozi ausangana nemunhu ane mari. Ausati wamboona muupenyu. Ndobva ndauya Saturday yacho Sunday yacho masikati ndapedza church. I couldn't wait kuti church ipere. Ndamhanya ndasangana napadhuze bara busy tapo ane GLE. Ndakagara mumota mawo asani chichiuitei. No, I'm not going to work. Mapepa angu ariko sanzoya mangwana Monday kuoffice paHungwe House muna Jason na First apo ndatosvika zveshua vandasiya mapepa angu apa. Vanzida kuti tiende kuGranite side nageneral manager who happened to be the wife to me, Dr. Mjaji. Saipinda muRange Rover. Saka takabuda panze ndobva tamira so. Wangatipinde saka iyo yanga itori interview ndaisaziya wakuti ndabvura kumashure pandagara. Anova mabhesi kati akura dzidziso ayuda ukambire kambire. Ava varonzi vapasa interview ndafunga kuti uchamhanyira kumberi. That's how I got the job. Ende unoziva kuti inamatira basa re200. Yes. Inda kava nanzi pay yako 520. Autovhura account weko bank weko utotorawo mari pawo. Life yako kutofamba zvakanaka. Ngama ngapiwa ka nice interview. Akakaripo. Ndakakushanda year and a half. Ndobva unoti ngoma noyo akaropafadzwa pamarketing. Handisangowani mila chitungwiza kumaindustry kana ndobva Chisipiti tichienda kuchitungwiza wangavhura company kugadzira upfu. Ndobva ndazova kuti company leyo angazita loss ye10 million anga ari maining wedu anga client yedu anga iri kungezi kwechi plus ndizvo saka rakaita loss company yedu yaisupply zvinhu zvakawanda ipapo pakaitawo company yedu loss nesupa zvadzikira. I went to my boss andati anomudara niniona mbounganidza kamari saka ndada kuzvirumura itawo zvangu ndokwandogara marenzi akati kurei ende imi ndiri kunzwisai kuti hamungazozvistrain nebasa risiri kufamba saizvozvo izvi. Vati okay son totokuwedzera mari. I think wakatonipa about 1000 if not 0.5. Ndobva ndatanga kuenda kuTanzania ndichioda masutsu ndandakuona kuti target market yangu yaye Chisipitiwo ende sekusevha mwari kuna vanhu vanofara ngokusapota zvakaita zvakanaka. Zvaita zvakanaka arazoshanda tazotengawo kamota kekutangawo kafiti. Kakanyona kuti TINO kumashure haikako akati kuti vanhu vatoona kuti mwana atirangarira mairira. Ndokuzoita kwatakaita razosiya. Ini passion yangu yagara iri yemota ndobva ndakatozotangira zvemotikari. Ndobva ndazodaidza shamwari yangu anonzi Joe kuti atite joint. Musi wacho ndane 1.2 iye ano 1.2 but atenga build 2.4 but atengesa 3.5. That's how we started. Timararo nemota dzekuma 6, 7, 8. Saka munakufanana nemafake entrepreneur aya anotengesa mota anoti ndakatanga netai. Aiwa barenga vachinyepa. Hakuna nezvakadaro bamota hadzitengeseke matengesero iwayo. Sisi takatanga takabatanidza 1.2. My brother aita zveecocash. Ndikati in the long run ecocash inozombonetsa hatiti chinhu chiri solid but aregister itori company inonzi Case Trans. Ukatazama madirector atoripo. My friend anonzi Joe. Small like a brother. Tikashanda tese zvakanaka I think for 5 years. Ladies and gentlemen, tisati tasvika pakuvhara tongoti mota dzindo dzakazokunyudzai guys. Yeah. Tongoti nyaya dzemota ndo dzakazokunyudzai. Iye zvino mabuda makutanga upenyu hutsva. Zviri nani here makatotanga here muri munzira here madzokeredza here pamanga muri. Handisati ndadzoka pese but ndane mota 2 hombe ndodzandanadzo so far. But handigona ndisiye business because that's my dream. Saka unongona collecta my mistakes. Correcta my mistakes akwawaita pamashure uchitenga kunyona dzimwe mari.
chachingodiwa kuziya kuti wakudhila nani wakudhila sei. I don't want to lie, there are people who are trusting me handinyepe awanda vanhu vari kundionzera mota achitengesa zvitofamba nekuti ivo vanoziva the real me unotinowe paindaneti ende tiri kumuona Mwari. Vanoshuira vaita kuti dai zvachipera zvazodai but takaona Mwari. Nziyo dzenyu zhinji dzinoita ngeminamato. Munenge muchinamata here? Ya, ndosaka chinoti handina basa kazhinji inonzi ndadaidzwa kushow because ini glory yangu mafungiro anoita kuti Mwari zita ravo riende kumusoro. Kana kuti ndazobenefitawo, it's an extra, but I don't think wakambondoona ndiri papost. Ndinotodawo but hanyaya yangu zvipusha because ndiri kungoona kunge sekuti zvine chaos yakawanda kuda kutonyora nekudai. Ini ndinongoda munhu anobhilivha mukushumira kwatinoita, message yomubatsira, kana anda kutibatsirawo otibatsira nechen even if akarega. Glory yaMwari inenge yaoneka, iye Mwari kumusoro anoziya. Prayer yanga ndida evident ndichibuda kumba ndeyekuti Mwari as I'm transforming lives dzevanhu nekuimba chitransformayo yangu even nekubasa ndirarama muabundance so that when I'm going to minister handina stress, I'm not bitter. I'm just doing your work and going back home. That's my wish. Inini handinzvere moyo asi ndogona kungofungira kuti munenge muri kuita zvinhu zvenyu muri pamoyo waMwari unenge wakanakawo muchiida kuitira zvinhu zvenyu Mwari but hazvireti miedzo inokunyaraika. Haiite izvo. Especially madzimai akanaka. Handizive madzimai anogona vachiona nange makanaka saka akaona worship leader anoita nge akanaka vanobva vamupfimba ende isusu miedzo yoyoka tinowanzotadza kuikunda izvo. Hamusati? Like you saka makasangana nezvipi? Miedzo. Haiko kusungwa chete. Kusungwa ngoma because yes, I'm a human being. But nditi handite musikana ini ndiri murume handina mukadzi. Saka ndingatadza kuita musikana wandinenge ndazvisarudzira. Zvirambidzwe paizvozvo. Inotonzi watch and pray. You must be tinoiti romantically anointed. Kureke uri okay, ndipatsanure nyaya iyi. You cannot run away kubva kunyaya yekuti kumba tomboti for example wakarohwa. You are a husband kumba, you are not a minister or a worshiper kana uri kumba. You must be very romantic to your wife. Handisiri kunyeba handiti. Also uchifanira kunge uchifulfilla basa raMwari. Saka tiri kuti kuti munhu ako ari romantic asi uri munaziri futi waJehovha. Asi mukadzi haazode kuramba womuimbira handina mweya unotongwa womuimbira ngari wongwe womuimbira handina simba. Iye unofanira kutozomira maduties sababa. Zvinoita nemurume zvise zvinoita nemurume akadhakwa neasina ndizvo zvaunofanira kungoita as a husband. Wapedza ikoko ndo okay, I mean ndinombonza ndakana there's a teaching I follow Prophet Emmanuel akandewa achiparidza. Vanonyatsotaura kuti kana uri kumba uri baba, you are not a preacher. Even ivo vandopa example kuti ndiri kumba inini, I'm a father. I'm a husband. I'm not a prophet. Kumba. Saka that's the same thing yatinoona kuti zvinokosha zveshuwa because kumba kwacho kwakusiya wakatsamwa woenda kuchechi usimudza maoko uchishumira wako mukadzi anenge achiridza tsamwa. Saka rudo rwacho neministration dzinotangira kumba sekuti baba ndiye muprista wemba. Saka I wish to do the same kana ndazoroora izvo handina madzimai chibaba tikumbounganidza pfuma. Ndofunga madzimai hamubvumirwe kupfimba varume asi mumwoyo menyu mune mango kuti dai Mwari mango ndipo murume anonzwisisa kunge God fearing. Unomuchiti noti wakomene makeyboard akomene makeyboard anokupedza havasi right. Music song yekuti hatina mweya unotonga yakaita mukurumbira tsingaite zvekuti nemuimbi wacho anenge akabva asara kumashure nedzimwe nziyo futi dzayaimba song payaenda yega. Mune mamasong here amunoda kuti vanhu vazive kuti mweya unotonga isong yakatoita noise ikatozosvika pakutoita bopoto tikaibvisa asi tine dzimwe nziyo dzekuti vanhu vachivaizwiri vari kuda kumbonzwawo muchimba vanozowana kupi? Okay, first thing I want to shout out to my producer Magdi wachida waenzi. My music iripo pa YouTube, Spotify iripo, ne music store yangu iripo futi ipapo. Saka vanondiwana ipapo vakangoti TINO KATSANDE music. I have a lot of music. I think it's not kuma 30 something. I have 3 albums. Among my single. Yeah. And
those that want to purchase tine maflashes ari branded TINO KATSANDE. Tinowanza kuzviitira maclients edu atenga mota. It's a way yeku appreciate or wanotisupport. Tinompa flash, tompa a cap, maybe ne keyboard zvakanzi cash trans. Zvimwe zvakanzi TINO KATSANDE. Saka vanenge vaida kuzotenga vanongotibata or vanoya kuoffice number 4 naIyo Philip Eastleigh. Waretiri ikoko. Also, I want also to thank my uncle. Upon my return from prison, his name is Francis Mandaza. He's the spokesperson we Easy Park. Wakandi Chenget. Wakandi babe kugara for free. Skanda Mirandega. So thanking Joel, my friend, is my friend. Wakandi Gamao on financially Skandamuka. And the other one, Anonzi Tendai Yamkondiwa, is my best one. Akanigama pakanyanya. Extended to spend 1.2 on me without CHIKURUBHI chake. So I'm grateful for those people who attend. Ladies and gentlemen, if time could permit, we could have gone on and on and on. Because this is as long as but it's not tiripo. So what we want to do tatopiwa vote of thanks kare yevanhu vakabatsira mukoma Tino. Tora mukoma Tino wambotipa one song or sample yemasong ava vanoita vega, and then ozotipawo kana wani yavanenge vangochuzawo whether ndeyavo kana ihim isusu tichienda zvedu tichibva pano. Zvakanaka. Ende muwaiti kuti ainzwe song ida kuimba song inonzi Jesu ngawo ngatamboita iyai. Ndiani anovhura nzira pasina nzira, Jesu nganamatwe. Ndati ndiani anorapa zvirwere zvinonetsa, Jesu nganamatwe. Jesu ngaongwe, Jesu ngaongwe, iye Jesu nganamatwe. Ishe Jesu ngaongwe, iye Jesu nganamate. Ndati ndiani anorapa zvirwere zvinonetsa, Jesu nganamatwe. Ndati ndiani anonyaradza mhepo yasimuka, Jesu Jesu ngaongwe, iye anamatwe. Jesu ngaongwe, iye nganamatwe. The last one, it's a hymn. I just want to sing 2 lines and then we are done. Musandipfuraje eso ndinojemai, mukagomborera amwe, musandipfuraje. Ndouya Jesu, penzi ndochemera imi, mukagomborera
vanochemera basa rangu Mwari, ukakomborera vamwe, Ladies and gentlemen, this becomes your prayer as we close this interview. Kuti Mwari pamunokomborera uyu nauyu, musazopfuurawo ziko. Mwari musazopfuura ziko, because ziko atanga rusiwa chaizvo. Saka Mwari ngaasazotipfuura. Saka with that we are out.